Tinotenda kuti makwanisa kuva nesu muchirongwa chedu chanhasi. Ini ndini Jonga Kandemiri ndiri muWashington DC ndichiti ezvinoi zviri muchirongwa chedu chanhasi. Zimbabwe inobatana nenyika dzemuAfrica mukucherechedza zuva reAfrica Day. Mutungamiri wenyika vaemarson Munangagwa vachiti Africa inofanirwa kuzviriritira. Kambani yemasaisai yeStarlink yekuAmerica inopiwa mvume yekushanda muZimbabwe, danho ratambirwa nevakawanda. Tichakupai zvabuda mumitambo yenhabvu yeCastellaga Premier Soccer League yatambwa munyika nhasi. Iyi ndiyo mimwe yemisoro yenhau dzedu dzanhasi ichibva kuno kuStudio 7 iri muWashington DC. Zimbabwe nhasi yabatana nedzimwe nyika dzemuAfrica mukucherechedza zuva rekubatana kwedunhu iri reAfrica Day. Mutungamiri wenyika vaemarson Munangagwa vachiti Africa inofanirwa kurwisa kuti izvigadzirire yoga zvinhu zvainoda uye kuzviwanisa chikafu. VaMunangagwa vatiwo upfumi hweAfrica hunofanirwa kukura kubudikidza nekuve nevashandi vakawanda vemazera anoshanda. Vaimbove mutungamiri weTriple C vaNelson Chamisa vaburitsawo mashoko ekukorokotedza vana veAfrica pazuva iri vachiti remangwana reAfrica riri mumaoko avo vana vemuAfrica. Ukuwo muzinda weAmerica muZimbabwe watiwo unoremekedza nhaka yeAfrica uye America inotarisira kusimbisa ukama hwayo nenyika dzemuAfrica uchiti budiriro yeAfrica ibudiriro yepasi rose. Asi nyanzvi mune zvematongerwo enyika vari mutungamiri webato rinopikisa reDemocratic Party Dr. Urayai Zembe vanoti zuva iri riri kucherechedzwa dzimwe nyika dzemuAfrica dzakaita seDRC, Sudan neMozambique dziri muhondo uye kodzero dzevanhu vemuAfrica dzichienderera mberi nekutyorwa munyika dzakawanda, izvo zvinopesana nechinangwa chezuva iri. Ngatinzwei vachitsanangura muhurukuro yataita navo. Izuva raikurudzira kurwirwa kworusununguko munyika yoga yoga. Saka tinoti nazvineiko zvinhu zvatiri kutaura kudai, chinonzi rusununguko chii hazvaireva kungopidigura hurumende dzakaiswa neupambe pfumi hwavachena chete. Zvaireva kuti kubvisa upambe pfumi hwavachena tounza rusununguko nemitemo yerudzi rutema noutongi hwejekerere hunosarudzwa navanhu. Zvino iyoyi chinangwa ichochi hachisati chasvika gedyegedyegedye kuti chinge chiri chinonzi Africa yasununguka. Sei madaro Dr. Zembe? Nokuda kwokuti nhasi uno tiri kuona kuti nyika zhinji dzomuAfrica dziri kutongwa noutongi hwechidzvanyiriri hwevanhu vorudzi dzomuAfrica. Nyange tikatarisa muno muZimbabwe tiri kuona izvino kuti nhamo yashura mari yerudzi rwemuAfrica rwedu rwechitema rwaparara. Ruri kuparara nenhamo yekushaiwa mabasa, nhamo yekushaiwa mishonga, nhamo yekushaiwa zvoupfumi hwenyika, nhamo yekushaiwa zvipatara, nhamo yekushaiwa kunyari dzidzo dzavana muzvikoro noutano, zvose zviri kuramba zvichishayikwa nevanhu vatema muZimbabwe. Saka naizvozvo Africa Day iri kuyeudzirazve zvakare rudzi rwese rweZimbabwe norwomuAfrica kuti tirambe tichingorwira rusununguko, kodzero dzavanhu noutongi hwakasununguka hwejekerere. Pane vari kuchema kuti zuva iri riri kucherechedzwa panguva iyo Africa iri kutorerwa upfumi hwayo zvikuru nenyika dzekumawirira nedzekumabvazuva idzi. Zvii zvamungataurawo pamusoro pechiitiko ichi? Tiri kubirwa pfuma yedu iko zvino yezvicherwa, tiri kubirwa pfuma kana yomaindastri imomo nedzinyika dzakaita sana Russia, China nana France, nendava yekuti nyika idzodzi idzi dzava kuuya zvekuita zvakamboitwa naidzo dzinyika idzi dzokumavirira. Saka hapana chanakira rudzi rweAfrica. Ruri kutoitwa varombo nenyaya yavava vauya zvekupamba vachiita zvekupa mbwire mbwire kana kuti zvokuunza uori hweutongi hweudzvanyiriri. Saka dzine dzisinei nekodzero dzavana vomuAfrica. Vanga vari nyanzvi mune zvematongerwo enyika vachitungamira bato rinopikisa reDemocratic Party Dr. Urayai Zembe vari parunhare kwaGutu kumasvingo neStudio 7. Mutungamiri wenyika vaemarson Munangagwa vazivisa nhasi kuti vapa kambani yekuAmerica yemasaisai yeStarlink mvume yekuti ishande muZimbabwe. Izvi zvinotevera kunyorera kwakaitwa nekambani iyi kuPortras ichitsvaga rezinesi rekuti ibvumidzwe kushanda iri munyika. Mumashoko avo avazivisa kuburikidza nedande mutande ravo reX iyo yaimbonzi Twitter, vaMunangagwa vati kambani yeStarlink ichange ichishanda nekambani yemunyika yeIMC Communications Private Limited. Sangano renhau reZim Live rinoti kambani yeIMC Communications Private Limited ndeyamuzvinabhizimusi waWeekly Nauchivayo.
Studio 7 yaedza kubata vachivayo kuti tinzwe divirawo panyaya iyi asi nhare yavo yanga isingaiti. Starlink ikambani yamuzvina mari vaElon Musk vekuAmerica ichishanda iri pasi pekambani yavo huru yeSpaceX. Asi vamwe vanoti izvi zvaitwa navamunangagwa zvekuzivisa kuti vapa business kukambani iyi zvaifanira kungoitwa nePortraz sezvo iri iyo ine masimba ekusarudza makambani kana vekupa maresinesi, zvichireva kuti kupindira kwavamunangagwa kunenge kwoita sekunge vashandisa masimba avo ekuve mutungamiri wenyika. Hatina kukwanisa kubata mutauriri wemutungamiri wenyika vaGeorge Charamba kuti tinzwe divi remutungamiri wenyika kana rehurumende panyaya iyi. Mukuzeya nezvenyaya iyi, tabata nyanzvi mune zveupfumi pamwe nekudyidzana kwenyika dzepasi rose muzvinafundo Eliot Masocha. Chinhu chihombe chaizvo chaitwa muZimbabwe naPresident Mnangagwa kuti vabvumire kambani yeStarlink kuti inge ichipuwa raisenzi rezinesi rokuti inge ichishanda muZimbabwe, nokuti kambani iyi ndiyo kambani hombe yezvamaindaneti zvamatandemutande pasi rose, zvekare ichizvitutumadza kuti inopa maservices ayo ematandemutande eindaneti aya akati dzakei kudarika makambani ose. Saka zvinhu zvingangofadza vamabhizinesi, zvinhu zvingangofadza vanhu vomuZimbabwe zvekare kuti vaakuzowana indaneti yakachipa. Iko kupinda kweStarlink munyika kunosiyawo papi makambani emunyika agara achipa masaisai muZimbabwe? Handioni makambani omunyika ari kuita zvamasaisai achinge achizobuda mubhizinesi kana achitungamirirwa navatungamiriri vanenge vakadzidza mabasa avo, nokuti kuuya kunoita vanokukwidza tingati makombetita mubhizinesi roga roga handikutsva. Vanofanira kunge vakazvigadzirira vamabhizimusi kuti nguva ipi neipi zvayo panogona kuuya umwe unokukwidzana navo, ende havana ndingati control yokuti uchauya ndiani kana kuti zvichachinja ndezvipi. Saka handioni kuti makambani anopa zveindaneti muZimbabwe, anotekesa indaneti muZimbabwe angabuda mubhizinesi. Kubuda mubhizinesi kana kushayiwa bhizinesi ndokungativa kukonewa kwoutungamiriri hwekambani. Hatizvitarisiri kuti zviitike izvozvo. Vanga vari nyanzvi mune zveupfumi pamwe nekudyidzana kwenyika dzepasi rose muzvinafundo Eliot Masocha vari parunare neStudio 7. Iye zvino tokupai chirongwa cheupenyu hwedu, Our Lives, icho chinotarisa zvatinosangana nazvo muupenyu. Nhasi tiri kukurukura nemukuru wesangano revechidikiri Platform for Youth and Community Development vaClarice Maduku pamusoro pechirongwa chiri kuitwa nesangano ravo chekugadzirisa mashoko anenge achinzi haasi echokwadi ari kukushwa kune veruzhinji zvikuru kumaruwa. Tiri kufamba nechirongwa chatiri kufamba nacho kuchipinge sesangano rePlatform for Youth and Community Development, chatinodaidza nemuchirungu kuti Promoting Civic Awareness and Action to Counter Disinformation. Chirongwa ichi ndechekugadzirisa mashoko ari kufamba munharaunda, asiri kufamba zvakanaka. Mashoko ari kunyakukura nharaunda dzekumaruzevha kana kwatingati kumarural areas. Isu patiri kufamba apa tiri kuedza kuita yatingati kaunda kutsvaga mashoko aya, asiri kufamba zvakanaka kwatingati kumaita identify. Tamaita identify, tomaita verify, then tozomaita intercept and combat. Tingati tingeshandisa nemagama matatu atinenge tichifamba nawo, atiri kudhila nawo, kuti tine mashoko anonzi misinformation. Vanhu vari kungofambisa zvinhu zvavanenge vangosangana nazvo kana pangadai pari pamawhatsapp kana kuti pafacebook kana kuti vangonzwawo mumasocial media, vangotenderedza pamwe vasingatozivi kuti mashoko ari kufambisa asi echokwadi, asi achizokanganisa. Poita tinoti disinformation ndeye vanhu vanotogadzira, vanotorarama nekugadzira mashoko avanotsvaga ivo vachida kukanganisira vanhu mararamiro avari kuita, yatingati uite malicious intent. Poita tinoti malinformation yemangewo mashoko kuti munhu anokwanisa kuti akasangana neinformation yemunhu ingangodai iri yechokwadi ozoishandisa information yekukanganisira munhu. Saka tiri kuona kuti izvi zviri kukanganisa nyaya dzebudiriro, nekuti vanhu vazhinji vari kufambisa mashoko vanhu vanenge vasiri kutonyatsa kunzwisisa kuti mashoko anganzi echokwadi neatinoti asi echokwadi ndeapi. Saka isu asa redu sePlatform for Youth and Community Development kutiedze kuti vanhu vazive kuti mashoko akanaka ndeapi, mashoko asiri echokwadi ndeapi. Sei
makafunga kuparura chirongwa ichi vamaduku? Tingati mukushanda kwata garade chita tangati chinoti pane gap rakakura rekuti mashoko ari kushandiswa kazhinji nevanhu ari kumaruzeva vari kumarural areas mashoko mazhinji anenge achingouya nemasocial media asiri echokwadi asi vanhu vachitomabhiliva zvekuti murikuona kuti even patakapedza maelections vanhu vachiri kutaura zvinhu zvisiri kuitika asi vachitoti aiwa ndo zvechokwadi kapasiti yevanhu vari kumaruzeva yekuti vakwanise kuona ichi ndechechokwadi ichi hachisi chechokwadi ishoma shoma saka tiri kuona kuti nyaya dzebudiriro zhinji hadzisi kuenda mberi uyewo mamwe maplatforms atagara tichishandisa anofanira kunge achiendesa budiriro mberi mungadai muri muzvikoro kana kuti misangano yelocal governance yaya panenge vanhu vachisangana vachiedza kuti tibatsirane kuti tisimudzire nharaunda misangano yaisi kufamba zvakanaka kana kuti kune vanenge vachizouya vounza information isiri yechokwadi kunyanya vanoita zvematongerwo enyika ndovanongoya votaura zvinhu zvavanenge vachifunga zvokonfusa vanhu saka tichikona kuti kana tisina kunge tagadzisa nyaya yekuti mashoko asiri echokwadi timaite intercept timarambidze kuti aramba achienderera mberi nharaunda dzedu zhinji hadzizobudiriri saka imi munozokwanisa sei kuziva kuti mashoko akushwa kana kupakurirwa veruzhinji haasi mashoko echokwadi sesangano yeplatform for youth and community chatakatanga kuita nechekutora mayouth atanga tichitageta for this project kwakuvadzidzisa kuvatraina media literacy training asi iri yekuti vakwanise kuona kuti mashoko asiri echokwadi anooneka ngenjira ipi uye tinokwanisa kumaita kaunda ngenjira ipi pataiita izvi takavadzidzisa zvinhu zvinosvika gumi asi zvimwe zvacho ndezvekuti kana nyaya ichinge yabuda mungadai muri mumapepanhau kana pawhatsapp munocheka kuti sosi yacho yabva kupi pane masosi anotozivikana kuti nyaya iyi ichioneka kuti iri kutaura nezvei ine vana mazvikokota vanozivikana ngenyaya idzodzo saka tichida kuona kuti kana nyaya isinawo masosi anosvika matatu kutaura kuti nyaya iyoyo inofanira kunge ichidhautwa pakaita zvenyaya inonakidza inotekenyedza iyaya inenge ine headline yakanyanya inenge kunakidza tinokurudzira vanenge vachifanira kuverenga kudarikidza paheadline kwete kungoti vakaona headline panoti kana vachiverenga mapepa kana vachipfuura vanongoda kungonzwa headline chete voshanda neheadline ndo imwe yezvinhu zvinoita kuti mashoko asiri echokwadi arambe echienda mberi icho chirongwa chenyu chichiri kutambirwa sei neveruzhinji vamadhuku tingati chirongwa ichi chekurwisa mashoko asiri echokwadi atinoti isusu mashoko asiri egwinyiso chiri kutambirwa zvakanyanyisa mune mamwe masangano here kana mapazi ehurumende amungadai muchishanda nawo pachirongwa ichi tiri kunyaushanda zvakanyanya nemacommunity radio stations hurumende yakapa macommunity radio stations maresidensi akati kuti muno muzimbabwe sekuti kuno kuti kushanda nevemuganga community radio kuti ndiyo imwe yemasources anotrustwa nenharaunda saka pakaita mashoko asiri kufamba zvakanaka vanhu vanenge vachishandisa redhiyo kuzogadzirisa nekuti redhiyo inenge ichipa yatinoti muchirungu right of reply kana pane mashoko asiri kufamba zvakanaka vanhu aiwa regai tinonzwa kuti kuredhiyo kwanzi chii kana munhu akatorwa zvizo poita verification tiri kushanda zvakare nevemisa zimbabwe then tiri kushanda zvakare nemamwewo masangano anoita zvenhau muno munyika akafanana namedia monitors vebroadcasting authority of zimbabwe tiri kushanda zvezvakare navo mukuti mashoko edu afambe zvakanaka nondo vanenge vachiti pari kushanda mumacommunity radio zoom angashandawo according to my editorial policies avanga vari mukuru wesangano revechidiki replatform for youth and community development vaClarice Maduku vari parunhare kuchipinge nestudio 7 muchirongwa chedu upenyu hwedu our lives teererai zvakare svondo rinouya apo tichakupai chimwe chirongwa mashoko anotevera anoratidza maonero ehurumende yeamerica wemukuru anoona nezvekufambiswa kwemabasa musangano reunited states agency for international development kana kuti USAID amai Isobel Coleman vakati remangwana reeurope uye mune dzimwe nzira dzakawanda remangwana repasi rose rinobva muushingi nekutsungirira kwevanhu vemuukraine vakati vanoziva izvi ndosaka america nenyika dzine utongo hwejekerere dzainotsigirana nadzo pasi rose vachiramba vachimira vachitsigira vamwe vavo vemuukraine amai Coleman vakataura mashoko akakosha aya kumusangano wezvebudiriro yehupfumi wekiev investment forum sehondo yake yeutsinye isiri pamutemo yaari kurwisa ukraine vladimir putin haasi kunangana nevanhu vayo chete asi kuti ari kuedza zvakare kuparadza upfumi hwenyika iyi amai Coleman vakati america sekuziva kwenyu iri kubatsira nezvombo nerumwe rubatsiro runodiwa neukraine kuti irambe iri muhondo vakati america iri kutarisirawo mberi kune remangwana reukraine mushure mehondo vakati ichishanda kuburikidza neusaid america iri kudyara upfumi muukraine nemuvanhu vayo
Vakati chinhu chimwe chete chakakosha mukumuka zvakare kweUkraine kuve neboka rakazvimirira rakasimba rinokura uye rine hutano. Vakati pamwe neupfumi hwenyika hunoumba mabasa kuwedzera zvinotengeswa kunze nekuunza mari dzinobva kumitero. Amai Coleman vakati apo mauto eRussia ari kuedza kuparadza chikamu cheupfumi hweUkraine chinobatsira kuwanisa pasi rose chikafu, USAID iri kushanda nemabhizimusi kuwanira varimi vemuUkraine mbeu nefotereza, matura ekuchengetera zvirimwa nemikana yakachengetedzeka yavanoda yekurima nekutengesa chikafu chavo. Russia iri kurwisa minda yenyika iyi nezvivakwa zvinoita kuti ikwanise kutengesa kunze zvirimwa zvayo. Musi wachiwabvu 1, amai Coleman vakazivisa nezveimwe mari inosvika mamiriyoni makumi matanhatu emadhora yekubatsira kuderedza kukanganiswa kwenyaya dzekurima muUkraine nehondo yeRussia nekukurumidza kuwedzera kumutsiridzwa kweupfumi hweUkraine. Vakati kuwaniswa kwemagetsi akawanda kunodikanwa mukushanda kwakanaka kweupfumi. Vakati Putin anozviziva izvozvo, ndiko saka ari kuedza kushandisa izvozvo sechombo kuburikidza nekurwisa gwenya remagetsi nenzvimbo dzinobva moto wekudziya. Vakati USAID ichawanisa mari inodarika mamiriyoni zana nemakumi mapfumbamwe emadhora yekuti pawanikwe magetsi nekuendesa mberi chirongwa chekushinga nekubatana kana kuti Securing Power, Advancing Resilience and Connectivity, icho chichawanisa nechimbi-chimbi rubatsiro rwemagetsi kuhurumende yeUkraine mukati memakore mashanu. Mari iyi iri pamusoro peimwe inoda kusvika kubhiriyoni remadhora yawaniswa kare Ukraine neAmerica yakanangana nekuti magetsi aramba akabaka uye magwenya ayo emoto ekudziya aramba achishanda. Amai Coleman vakati America ine chinangwa chimwe chete, kwete chekuti Ukraine ikunde muhondo asi kuti ikunde remangwana. Vakati vane chido nechivimbo chekuti vachaona remangwana reUkraine rakagadzirwa nebudiriro nechiremera zvinowaniswa chete neupfumi hwenyika hwakasimba. Aivanga ari mashoko anoratidza maonero ehurumende yeAmerica. Munhau dzemitambo, vateveri vemutambo wenhabvu vatarisana nemabiko emitambo musvondo rino, apo Zimbabwe yave nemurayiridzi mutsva ari kufanobata matomu. Panguva imwe chete murayiridzi wechikwata cheDynamos Genesis Mangombe apinda panguva yakaoma. Michael Kariati anotipa nyaya iyi. Svondo rino, kwakabaka moto apo chikwata chiri kupisa cheSimba Bhora chiri kushanyira Capes United muRufaro Stadium. Musi uyo Dynamos yakananga kumandava stadium kunosangana neFC Platinum mumitambo iri kumangwana. Simba Bhora iri kupisa ichirayiridzwa naTonderai Ndiraya, uyo akadzingwa basa neDynamos, asi kudhimbare kwacho vari kuchema vachiedzera kuti murayiridzi wavanaye Genesis Mangombe ngaasiyiswe basa. Simba Bhora iri pachinhano chechishanu, maponzi mashanu pasi pemanika Diamonds, iyo iri kutungamira gungano iri. Asi Ndiraya anoti vari kuda kurova Capes United kuti vadimbure utungamiri hwemanika Diamonds uhu. Mutambo watakatarisana nawo watichatamba musi wesvondo tichaedza nepatinokwanisa kuti titambe tifadze vanhu kunyanya-nyanya vanotitsigira. Asi murayiridzi wemanika Diamonds Jairo Stapera ari kuda kuratidza kuti veZifa Normalization Committee havana kukanganisa pakumupa basa rekurayiridza chikwata cheMaurias nekurova hwange musakubva stadium mangwana akare. Tapera akapiwa basa reMaurias neZifa neZuro, izvo muongorori wemutambo wenhabvu vaNazimoyo vanoti idanho rinofadza. Idanho rakanaka pakuti rapawo vamwe mukana vasati vambopiwawo mukana, toona zvavanokwanisa kuita tichitarisa zvikwata zvavanotungamirira. Tapera achange achibatsirwa naTekshua Chiragwi naSo Chaminuka Sande Chidzambwa ari Chipanga Mazano. Asi Mangombe ari pakasiyana naTapera zvekuti anofarira kunokunda kana zvikatomesesa kuita mangange kuFC Platinum kuti zvinhu zvake zvigadzikane.
pamutambo neareneo movers pakati pesvondo rino vatsigiri vechikwata chedhimbare vaimba kuti ngadzingwe basa kunyange zvazvo iye akakunda. Mutsigiri wechikwata ichi vaLawson Muchambizi vanoti mangombe ngaagadzirise chikwata chavo nechimbi chimbi. The coach is to pull up his socks. Yes, to pull up the socks to guide the team. It needs to be revamped. Mimwe mitambo yeCastle Laga Premier Soccer League yatambwa nhasi yapera seizvi. Chicken Inn 0, Chegudu Pirates 0, Bigita Minerals 0, Ngezi Platinum Stars 2, ZPC Kariba 1, Yada 0, Herentals 2, Teo 1, 1. Mimwe mitambo iriko mangwana uyezve yakamira seizvi. Greenfield vs Highlanders, Arenal vs Blauwe Chiefs. Zvichakadaro muri yeaive mutevedzeri wemurairidzi wechikwata checapes United Nelson Matongorere yazivisa kuti Matongorere acharadzikwa kumarinda eZororo Symmetry Park nemuvhuro nenguva dzatu masikati. Matongorere uyo aimbove mukuru wevarairidzi venhabvu muZifa uyezve akamburairidza maMighty Warriors nema Young Warriors akashayika nemusi wechitatu svondo rino. Ndakamirira Studio 7 muHarare, ndini Michael Kariati. Tinotenda Michael anokuoneka ine mufaro. Ndini wenyu Jonga Kandemiri, ndiri muWashington DC, ndikusiyai muina Chris Gande.